Hey people. Hey. Boy, guys. Kambo pega wig yangu. Wig for the people. Mazolo ndiri kufarira mawig. Wig. Andipeke wig. Wig audzo. Wig. Yes. Wig. Right. Ndabva kwandabva ndakanda kawigi kangu kure uku. Aiwasha. Angangoti wig for no reason ka. Hini ndaskara ndichitsva guys zuva rese. Ndakwerera ndichitsva zuva rese musoro wese zuva. Guys. Ndosafirei. Why should I suffer? Muri sei? Hazikasika yo ndaseka. Let's see. Probably ndautsvaka apa. Unewatsva mai mwana zuva rose. Ndatsva zuva rose paya. Ndosvirei mahwana nhai ungwaswera uchitsva uchibaikana. Yowe. Oh no. Oh, ndadamute sorry. Ndiri kuti guys. Hakuna mushemarian anta zvemawig here. These days I think I'm obsessed nemawig. Like seriously speaking, ndotori neobsession yemawig here. Ndotonosa kuti itori phase yekuti ndikuda mawig zvekutodero. Saka asana mvura ndaita obsession iyoyo handitozivi kuti zvakatanga sei. But ndoziva kuti chapera. Saka please kana pane mushemarian ada kuti butter trade, you do wigs for me. I come to your shop kana kwaunoitira toitawo video yekuti unoita mawig. I think that would be a fair butter trade. Inema here guys, kaselinga. Unjani vele ncube? Uthini mfowethu? Ndatozvifunga right now kuti mazuva ano ndakuda zvemawig stereki. So maybe ndikatsvaga munhu anoita zvemawig, then I don't charge the person, right? I don't charge you for advertisement. You want to do mawig indoita video kupi kushop. This is my offer, mind you, my personal offer. Not kuti ndototi munhu wese afanira like that. Ndinangozvifunga. Thank you. Mazona ndoda mawig guys. And pane imwe yanditori neobsession nayo kuti inenge ine makeuls. Amava muchiziva ine makeuls yakareba ichidayo, so ndo yandingoona every day mumaso angu. Ndo yandiri kungoona iyoyoyo. Ndaisa link kana panada kupinda. But I'm serious.
kana pane munhu anoita zvemawigi ka achindifollow hake ada ndiye ndiite sei ndiitewo kavhidhio kushop kana kuti kunyangwe kumba kwake kwanosona mawigi. Guys, let's talk behind the scenes, then we can do butter thread, ndoendetawo video, maybe my customers. I'm not guaranteeing anything kumunhu, like I always say kuti inini andinga kuti ndikauya ndikaita video newe it means waona 70 customers. I can't do that. Why if ukasawana macustomer unotondivenga? Kwozoitawo kuti waita video navo ndasina chipuwa feedback nevekumbudzi, mbudzi dzavo dzikapedzwa, including my mbudzi. Guys, vanhu vakanotenga mbudzi dzekufarm ikoko. Guys, I'm actually happy because I was like, what? So tikaita video vanhu vakatowana macustomers, marori akaenda ikoko kunotenga mbudzi. I was actually excited. I'm actually still happy because I didn't know kuti ndingatoka impact yekuti munhu angatovingwa kufarm kwake ikoko akatengerwa mbudzi. Soka ndafara guys, I'm actually excited. Ndafara singambotoiti. Then ndatovapa punishment yekuti maunza newig. Guys, mbudzi yangu yakaita. Saka ndavati next time mbudzi dzikangoita chete, I'm not even joking, ndiri kuuya kuzotora mbudzi yangu because next time ndinongoita che. Vakuru. Zviri sei? Mushendeipi Shema? Nhasi voice rangu rafuma rakaenda guys. Shema. Makazotaura nevaidziya moto. Ndikati makazotaura nevaidziya moto vakatipedzera voice. Iri timu ranga rasvika nguva ipanapa. Busy bees looking beautiful. Busy. Thank you so much, Sharon. Ndiri Boma Njenjenje muri sei? Yes, Lincoln. Mushe yes Lincoln. Nasitopinda nemauniform pano. Hanzi? Mauniform. Hey, you guys, you are planning behind the scenes. I didn't even notice. Inini rega nditonyora chipepa changu kuti Shema mira indigadzirise. Coincidence kanai Shema. Hakuna coincidence yakadaro. Devil is a liar. Unorapa sei coincidence ndiyoyi. Ndakutotsvaga chibepa changu nepeni ndonyora kuti Shema ndonamirira. Kumashore guys, are you now a certified couple? Maya, atisati. Takamirira mufundisi vachatisa. Euda vanoronga mufundisi, don't worry. Ndokubasa kwavo ikoko. Boyere wadi. Ino. Wadiko link. Asha zviri kutsobida. Zviri kutsobida varifeko busy being majenjenje Shema boyere. Musha inawo. Fine, ende nasi ndinatsokunzwa ibhoma. Wafara. Ndizilo ndakashambura boy. Apa neuchidzida apa yobva yaramba marwadziso azvinoita so. Shamwari, apa panetori neguwa raitaurwa ndikati akomana. Boyere. Amasawi chimbomira izvozvo. Vendopindwa zingi. Amasawi varitonanaira makusenso. Inini guys ndine chekutaura nenyaya yamasawi. Amasawi vakapinda panapa vanobva vasiya vabhondora vanhu vobva vati andichakunzwaiwa kutaura ngechirobhoti.
vobva vati shero ndidonhedze apa vanenge vachiziya kwavapinda nako vanodii kungobuda sekupinda kwavanenge vaita. Ndikabvunzawo bhizibi watouya nefesi yako vanyatsoona kuti uri siriyasi sei because ini zvinotondinetsawo. Ndiri kumbogadzira post takaise matv ndikunyora pachipepa ndoda kunamira paini. Vanogona kuzvidzako mufungire kuti angabudisa mashoko akati asaiwai. Uyu musamurambira zvo. Ndinobhotora bhotoka kwamuseka nako. Ino uri kuti nyaya nani? Ona ndina producer wangu panapa ari kuda kutaura newe. Ngauye kanitaure naye. Unoproducer magwavha. Producer. Ona producer wangu. Madi. Varipi? Avuyingawani makadini producer manjinji Ona mafuta ino. Hey producer, how are you? I'm fine, and you? Ndibo taurai na Shema uyarapo. Shema tisikumuona wani. Uyu akazi majeje. Alright, Shema TV, iwe Shema TV toda kumbokuroera namba rakajamuka rekuti unongochi advertiser basa weziya kustudio uno. Manjeje dairai. Iwe Shema dairai. Saka namba racho rinenge riri genre ipi iro? Muse sungura mangoma. Isusu tire mangoma kana hip hop futi simbopinzira wani. Rejita ribude. Aiwa rejiti futi ndokurovera. Mira timbokupe wani. Shema TV ndina links pakutoda ma CV manjinji kurova. Ari busy. Yacho yaperera kumapepa. Bati Shema ari kuti iri kubreka. Aiwa ndiriimba ndikubreka. Taroerwa zvichuni heavy chuni panapa. Dzokoradza Shema kwaenda. Ya muri sei vanhu vangu ndikuoneka. Amana. Kozvato kumapena. Links Dave. Mai ndakanaka mai. Auya kuipa kuona ere. Baby nasiri kupenya imwe ye. Yeah. Mapepa ukone red giara mami. Uri sei iwe ngwarati. Ndiri busy uri. Ndiri bosi uri sei. Bože kuti links Dave. Anti panapa pari malogo. Anasira boda akotsvaka busy ku Facebook ndakumushayiwa futi. Ndakakudza akaloga iri private account yake. Saka inuka ndepa 20 rand ndogona kudzurira. Maya. Asizokubhadhara mama. Lincoln wakunditengesa netumbu. Ko handi admission. Ndakotsvaka na pin ngirikiriri. Na bhila mushonga paenda. Amebo garaswa ne spelling. Kwandibhila mushonga ndiyo. Ndajabwa nekombiyuta. Hansi ndagadzira
vari kuti ndagadzira logo vanoda kutitunira Ha? hanzi producer takuda kutuna beat rekwashema rekuita maadvert imwe iyayi handina Sama kuboinzwa era- indanhasi ine jealous guys. ucharinzwa kuchimunya uko iri kuoneka here parowanezi raimura ndarisina Ishmael, kumira maybe musha Ishmael. Maybe ndimuri kubheka Ishmael. shero Ndeipi Shema? Ishu. Uri sei? Ndiri bo uri seiko kova kai. Ndiri bho wangu vari sei pauri papo? Ndiri bo cha kuri seiko muzanzi. Kuda ndiri kutambura wangu ndiri mudheni mangu imomuya monongoziva mwe. Zvichaita, don't worry, dzinoita. Handini uya kugara mumba mune mitariko. Ndakuti nditextira, unawo nditextira 1. Ndakakuti nditextira, unawo nditextira 1. Ndakutextira. Iri bo, ndiwo mune mumba muri kurira radio. Uda kumuona here mumba mangu. Uda kumuona here kutaridza mumba mangu. Takamuona musi uya uyazve. Freeze. Alright, mapepa ndiani naimi? Mapepa. Hello mapepa. Ndeipi zviri sei? Mapepa ndiani? Face is kuoneka wani. ndemumwe anongwavha so Ha? ndemumwe anongwavha anonzi ngwarati so Wanzani? ngwarati Ngwarati. Chenjera ngwarati here. Guys, pane munhu ari kuenda TV musadwera guys. TV iri kumba kwani. Noti kwangu zvako. noti kwangu iri kumba kwaRichard. richo Blas Madi. ndiwo uri kuona TV. Ndoiwana epi TV. kova dzavanodzona upi naye mwanangu TV dzotengwa ka. saka mai uri kuvhunza zvinhu zvavanoziva Handina mari yekutenga TV. iwe chimbomira kunyepera Ndakachena nhasi wambozviona here Richard? Ndendiri kumateresi zvangu ndichinzwa kuti uri kuti uda kunyora chipepa unomakisa iwo wati ungoprindisa uyo hamana. Kondochiprinta nguva inhaiwe manhero anonati kurukudzi. Koyo kapo yangoprinda wani. Vakatenga kamatishets kuna Sheru inandini. Vaprinda vega. Aiwa namusoro bhamu. Guys. Oh my God. Network yangu inge ichigagagaka. Someone is jealous. Maechoes aringoripo. Lincoln ukuninzwa. ndiri kunyatsokukunzwa loud and clear sha Manjenjenje dzima stove maeko stove. I'm a beta Sharon. Why are you a beta Sharon? Yeah? Why are you a beta Sharon? I'm
bitter because my network is just jealousising me. Sorry Akusha. Sorry. Yandiku hotspot. Asike manjenjenje. Manjenjenje ari kusekei. Ari kufarira iwo musi. Atanga wamboenda. Kuti ndati yandiku hotspot. Guys, ungati hotspot uri kuSouth Africa here. Does that work? Ndosanda ndati huya ka uswedere padhuze. Richard, zviri sei? Ndeiti chero. Vanhu vese kuside kwangu vakafreeza guys. Network yako saka. Koma echoes ari kubva kunani saka? Koko kwauri kufreeza. Sei Richard asina ndida kuona kuti maecho ari kubva kunani. Ndikuzama kuti amute Richard panapa. Ibvi ndikamuta uyu. Saka imimi manjenjenje Richard mapepa ndimuri kutikonzeresa ka. Really? Hazviiti zvautaura chero. Uzwana Yes. Mapepa ngambozvichema iye. Sei ndakatadza kunzwa pesa apa. Iko zvinoda kuhwa. Pane munhu ane maecho pakati penyimi vanhimi. Not me. Manjenjenje une madivhaisi mangani sha manjenjenje handina ndichambokutrustini. Shuwa manjenjenje iwe une uchichasa imwe foni kuona macomments zvoita kuti tiche maecho nyange uchiti haisi kuplaya haisi kutaura zvokanganisa. Opatotombodzima ndofunga manjenje ndiwe katombokubvisa remove. Kuinda zvisara ndawanisei vanhu vaendepi Maurutiro mabhutsu tese. Man. Jeras harizoda kudaro. hanzi manjenjenje ndione madivhaisi ndakazokubata uri uchiti handina madivhaisi but wani racho raunongocha naro ka iwe unogona kunge wakaridzima volume ka but rinokonzeresa maecho. Because ukuona live stream neimwe foni ka. Hey Nyasha. Yes, Kari. Nyasha badona. Futhi. Ana udona aripo. Debi. Hapana ndebi. Wasikora sei? Baby taurako. Wasikira zvakanakisisa. Eish. Uri sei Shero? Hatina kuona video yema-earrings one. Iripo yabuda wani video. Yabuda Indaona yema-pavement. Yema-pavement ndeyakudhara ka. Yema-pavement ndeyane zuro. Yabuda yema-earring. Saka mukuti ndiri behind. Wakatosara. Ndichakutumira link, don't worry. Alright, thanks. Okay. Saricho madi kwangurise kumshando. Wastika. Mapepa akamuta. Busy akawanda. Ngaangobatidza mic yake. Ndiri kumbodya sha. Mic yangu iri on ndiri kumbodya. Aiyo ndikakuroora vana vanofa nenzara. Mukadzi anodya akawanda. Aiyo ndo ndidyire paTV kundikwana. Pamwe ari kutenga TV
vanhu vanodya mutv havana kukwana. Woda uzoti Richard azoti Bhula anodyisa. Anofanira kutokudira kuti Unotsenga unge une masikiri dhokobva. ekushama imwe yaya. Manje hazvizodaka kudaro nemusi wedu wemudheto here guys. Kunasi musi Ndakati wemudheto. mboona mashamira unenge uchiita. Pane dzimwe type dzoti kana dzichitsenga anenge achiwacha jini chwaka chwaka. Manje inini type yangu kana nzimbe ndinoitsenga uripo wakatarisa udai ndichiitswanya. Kuita kunge gambutsu rakazara mvura. Wamboona gambutsu rakazara mvura zvariri richiita? Hai, ndanyarara handisisipo ipapo ndatiza. Richard anokanda zvimbambaira mukumunzwa. Anomwa anofirita. Anongoda masawi chete Kopinda vamasawi vakatonditadza wanzo. Chokwadi ichocho. Shero. Vari kupikwa masawi. Network yangu yange yadonha. Ndepi yako Shema? Saka inoda kuti uite kuma 11. Dambo kutendika drop. Titambire wadzoka. Mamsa nezve. Pane munhu wanga achitaura nezvemajombo ane mvura mukati. Matsengero ari kuita busy bee kuita kunge jombo rakazara mvura. Video mazoriona ukaona ku YouTube ndoriisa pa Facebook mangwana. Yeah. Taroona ku YouTube. Saka ini ndichinonoka kuona kozi ndoona boy mapepa. Tamboita zvevidhiyo yanesio. Tamboda kuti yevidhiyo yanesio. Hey, mamoyo ndeipi yako? Mamoyo special. Mamoyo follow me. Manjenjenje anistere patani. Yaone mamoyo wangu. Atori wachina mamoyo mamo. Timbomuta vana mukati muno maona video. Maona vikambomuta vanhu vese mute. Ndakumbokumute guys. Mbotanga ta discuss. Samuteka zvehondo. Pana mwari uramba kumutika. Musaite nharo ndikakumute, please don't unmute. Tambotanga taita discussion yedu guys. Makamute ipapo. Mapepa sei kutadza kuti mute. Unochita nharo kuside kwako. Mamo. It means ndikukumute wota unmute. Akangona ta unmute no ndakudzikisa. Busy B last warning. Atoda kupindawo. Kanibodai. Todai. Kandisiye pakadai also for the meantime. Vamwe vese chimbobudai timbodiscussa apa tozotanga edha vanhu toti tedai bhosi vamwe muri kupinda mustudio ka 3 names guys. Vamwe vanongoda kupindawo savanotokoniwa kuzopinda because pane 3 names dzako munongobvumidza 10 people chete mukati umu. Saka ndiri kubvisa vanhu vese tione ndianasara apa. Right, vandasiya apa wombosara ipapo. Right. Hanzi toda vamwe kumbopinda. Momirai timbotanga tadiscussa nyaya yangu yandataye. Actually noticed nhasi panachiona video yandaiona katutu kuti baba vanga vane kafoni kanga ri like gaika ndisati kafoni vanga vane foni
yairapa amoti mazvionawo. Lincoln kuninzwa? Ndikukunzwa. Lincoln Ma itachiderera ndiwo ainipa initiative. handiripo hati uri kumbopa intro uri kuleya ground then tozopindira tausajegera. So I think makosati kwangu iri kubreaka network, but anyway ndanotisa kuti vanga vaine foni umu muhomwe, meaning kuti pese padaitaura navo vanga vangori nayo maybe phone iyoyo either it's working or the phone is not working. Why would you go and look for someone ane imwe phone nekuzongotiwo kana ndazokwanisa kufonera ndokufonerai kana ikasaita? I don't know. So let me dismiss the fact yekuti vangona vasina phone. Maybe vanayo but it might be having issues. I also don't know. This is an assumption because ndazozuma tikaona kunge like papa nechi vava nefoni muhomwe mavo handiti ka then ndozvandanotisa asi ndisingazozive kuti sei vaishandisa foni dzevamwe vanhu ipapo handizivi. Uyezve since ndaona vanga vane foni muhomwe mavo vanachiedita, which is something I didn't even notice. So ndanda kufunga kuti alright, after the video takutoenda, why did he come to me vakati foni yangu kana isingaite vakamboshaya kuti ndovabata papi, ndandokwanisa ngokubata even pafoni ye one mambudi pauya uya vakaita kakuta you know how it is when you're in the same business nemumwe munhu kuti havana kunyatsotaura havo nemawords avo but vakangoti mongomirira pamwe ndozokufonerai. Ndo vakaita kagesture kedoubt. Kekuti maybe kana zvava zvebusiness ravo it must not go through the same person wavakanga vanipa nhamba kuti ndifonere. Ndo mabatiro andikazviita, meaning kuti his phone might be having issues or problems dzavasina kutaura, asi phone ndaiona pavidhiyo either haigari nemoto kana kutoti itoriwo neproblem wori hatizi kuti rebhatiri here asi line vanaro, saka handizozivi ipapo since chinhu chasina mbobvunza. Ndo chekutanga. Chechi2 pana chiverengawo macomments, especially because asandaisa kufacebook, maybe ndikazoona mamwe macomments kufacebook tinozoita discussion futi, but kuna mwangu achitanzi vanofanira kuita zvinhu in bulk, then like I think it's a company here ndofunga inoita zvokutenga izvozvo, but anatsobata zita racho kuti inonzi chikambani ya kuti they can sell their products ikoko but atengesa in bulk not kutengesa one. Kutengesa in bulk. Kutengesa in bulk, it's a good idea, but let's also look at the point yekuti vari paposition yekuti vanogona kusupply a lump sum quantity kana kuti ndo patinoita kufanira kupicha. Then the issue yefoni, yes, vanogona kunge vanayo foni but isiri reliable. So for someone to have a proper business anokufanira kuva necommunication iri very reliable, which is the very first step ratofanira kuona kuti tarikavha gap iroro re-reliability. Then pama-large quantity, as I said, kuti we might insinuate as much as we want, but vanogona kunge vasina that capacity to produce a lump sum and submit it at once. Ogona kutoona kuti vari kutoita business re-hand to mouth, and the business re-hand to mouth all know harina growth because it's a survive. Ndere kuti usurvive for today and tomorrow unenge usingazivi kuti chii chichauya. You live as you go. Saka isusu I think toda kuvabvisa pasituation yekuti vararame vachienda and work in a space yekuti vanoshandawo vachiona kuti vari kushanda vachienda kupi vakananga kupi. So do you think it's wise kuti
because I might go or I might pass through akanisati out kupi exactly because kune kuri kushanda my brother neteam rake, but kuri kushanda my brother neteam rake ka I have to pass through Chegutu ndichienda ikoko. Handiti handina kupuwa mvumo nevanhu vacho kuti nditaure kuti kupi exactly, you know how it is. Kanawo uchirespecta vanhu vanoshanda navo, so ndichapfuura nemuChegutu ndichienda kunotora mabrothers angu nevanhu vanga vachishanda vachitadza project yemapavements. So what I'll probably do is maybe ndinoenda kukurumidza kubva kuno kuHarare ndopfuura ndichivaona kuti baba, but I might even conduct the previous guy uya ane phone inoshanda. Ndofonera ndoti ndasangane navo mutawuni, ndoma ndakasangana navo mutawuni ini chitotendererawo zvakaitotendera nekazini yangu, so ndogona kuronga izvozvo kuti vandimirire mutawuni. Then I might ask him some of the questions akuita kuti munokwanisa kuprodusa zvakawanda sei muchisupplyawo maquantities akadiwo, uyezve kana yanharembozha apa ndichakwanisa maybe ndinangovhunzwa kuti ndokwanisa kutanga ndatiraya foni yavo ikasaita, ndozama yesecond person yoya kuti ndoda kuvaona pane issue yandoda kuvaonera yakati yakati. Yeah, it's a good idea, but at the end of the day, truda kubatsira handiti and zvinenge zviripo ndezvekuti like it will be better off vatiudze ivo kuti varoda kubatsirwa papi, at least vakashare the vision yavanayo of the business, then it will be easier to put inputs here and there. Like we don't want a scenario whereby it feel like takuva controlera business ravo or takuva pushira kuti just because we're helping out vakufana kuenda nenzira iyi. We have to be very cautious by issue yoyo, saka it's best kuti paitwe dialogue, then we like whatever out no ndirikuleka pakadai, then during that process obviously tiri vanhu know you'd read in between the lines and see kuti okay pane upo pari kushota pakadai, then you put a hand. Do you think I should do a live stream ndasangana navo so that vanhu kana vaine maquestions vanenge vachinyora ndichiverenga vachiansa ipapo? What do you think is the best thing to do? Because right now ndicha-upload another clip, ndaita clip yaya muchavhunza futi zvimwe. What do you think I should do? Because now I'm thinking kuti if I do a live stream ndinavo, that might help a lot, because sorry ndaloka kafoni kangu ni mistake, because apaka my questions ese amunawo ne whatever the way forward zvinogona maybe kubatsikana kana iwo pamwe wachitopindura pari pa live stream. What do you think? Yeah, I think live stream will be perfect, but for time frame yevamwe kuti obviously it will be during the day, saka would only have but it will be best because only those who are really committed in helping out ndo vacha attend a live stream, so a live stream will be perfect. Maybe nchaona kuma 3, maybe nchaona kuma 2, but definitely it's not gonna be early in the morning, that much I know, because in the end ndichibva kunoku maybe kuma 9 ndopa ndinotanga kusimuka kubva kumba ndozodarika nemutaundi then ndodai kuenda kuChegutu. Ndichidarika ndozotravela rini? Uri kutravela rini? As far as I'm concerned, my brothers angu anga pana ndichimufonera anga achiti by tomorrow vanokwanisa kunge vapedza.
but I have to call him again so that handizomutambisewo fuel ndichienda kwavari ikoko zvakare kuti tinoona final yachoni nekutora mapictures. Saka anga achiti achandifonera zvakare mangwana, but anga achiti by tomorrow vanofanira kunge vapedza, because chandozani chekuti zvinhu zvavo zvimwe vanoshandisa their own equipment kuita mapavements. Saka mabhara, zvimapiki, zvavanopevha nazvo, sando dzavo zvese nemamonaki avo avakaenda navo, because vanga vachigara ikoko zviri kufanira kupinda mumota. Vanenge vazotadzawo kupinda mumota nokukwira bhazi, voteera nebhazi. Saka ndo zvati kufanira unotora equipment yavo iyoyo kuti zvidzoke kuHarare, because zvinenge zvaakuzostrena kuti vabve ikokoko idistance ine kamufambo kuti vazoenda kumain road. Saka ndienda kufanira kutora kuti ndiinde ikoko. I think it's Saka best. ngatimirire brother yangu. Then we'll take it from there. But there's a possibility. There is actually 90% possibility yekuti vanokwanisa kudzoka kuHarare mangwana, because vanga vachiti nhasi, but ndamufonera akati meya mangwana, but vakazotadza kuti mangwana vapedza zvese. Inenge iri nhasi Tuesday, nditi mangwana Wednesday, ngaube Thursday vanoenda kuenda kunotora zvinhu zvacho. Yeah. So yeah. And live stream very perfect. Okay. Saka our final say ndeyekuti taakumirira live stream. Yes. Oh, yes. Wait for the live stream. Maybe while we waiting for the live stream, maybe pane vamwe vane ma-input vanogona kuunza ma-input, then someone will write them down, then paunoenda, then you can consult uchiguidwa nema-inputs anenge abva ipo pano. I'm listening. Saka vari mubhokisi mukuti chiko takupai mukana. Taurai. Totanga Asias taura tinzwa. Yeah, zviri seti. Hey, zvisei. Ndiri boy. Fana mudhara. Nyaya yefoni tatodinayo first. Yefoni. Anzi? Nyaya yefoni first tateta sei nayo. Ndiudzewo ari kunzwa, handisi kunzwa. Hanzi nyaya yefoni todinayo. Nyaya yefoni ndo zvatachitaura kuti like we don't know kuti vanayo foni, but kana vanayo why would he say mogona kundibata panhamba iyi kana yangu isingabatike. But at the main point toda kuti business ravo rikure, so the main key to doing business is communication and being reliable. Yeah. Saka also pavanhu vari kuti mwando wangu pavanhu vari kuti ngavagadzire zvinhu in bulk ka. Yeah, tichazosvika ikoko, but for now ukatoda kutanga tambotanga nezvinhu zviripo tichimaintaina kuti like now kana vachitengeserwa pamba kana kuti vachizovhura kachishopu votanga vachifamba mbichana stage by stage kusvika vakukwanisa kusvika pastage yo yekuti vakuhodhesera vanhu, because ndaona zvangu even way yanga ichishanda mushini wacho kuti zvogona kusava easy that way yekuti vangokarika vaunganidza zvinhu zvakawanda zvakadaro, but togona kutanga kudhila nestage yavari maybe pachazogrowawo business racho mishini onoitawo ichiwanda, zvinhu zvichiwanda, vanopedzisira wavo kana une mushandi ndokuti vazokwanisa kusvika pastage yekugadzira zvinhu zvakawanda. ndo zvandanchitaura kuti if vari kusupply in bulk, vachaita here capacity yekuti vasupply in bulk,
And let's also not forget kuti maybe vari kurarama at a position whereby vanotengesa vachirarama nemari yavatengesa nhasi votengesa mangwana. So kana vakuita in bulk zvinenge zvakutoreva kuti vane nguva vachiita production hapasina income iri kupinda. Saka we also have to look at that. Saka ndosaka ndandati kuvaconsulta at least votiudza like their vision with the business, not necessarily kuti maybe inenge iri big vision, but just an idea yekuti if given an opportunity vanogona kuexpanda how much, then we take it from there. Plus chimwe chatofana kuconsider ka igrafu kuti demand ikava haika zvinotibatsira kuti toona kuti kusupply kutoita sei, because tikangosuplya zvinhu zvakawanda kusina demand ndo zvimwe zvinenge zvichikwanisa kunge zvichidzikisira business izvozvo. Ndo zvacho kazvatiri kureva kuti right now like vari flooded ndo vane zvinhu hakuna demand, so we're trying to create that demand. Chero platform yake ichacreata the demand, then isusu we are there to help maintain the demand kuti varambe vachisustain. Ini futi maonero angu andoita sematarisiro andaita pavhidhiyo, handiti vari kugadzira zvinhu zvipamba and then vanga vachizozvitora vachinotengesa murodhi, handiti Exactly. panokwanisika kuti kana tikadiscasa enough kana zvichiita pakaita kana chikona shop chavanoita chiri mudhuze chiri mutauni, panogona kuva nemachances ekuti vanhu vakawanda vange vachiona vachitenga, plus vanenge vari stable vari mushop mavo, then tokwanisa kungoudza vanhu kuti pashop number yakati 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 muchegutu ndopavanowanikira, ndokunge mari yawanikwa. Kana pasina wanikwa mari toita imwe way yekuti hameno kuti vanhu vanenge vachitora kumba kana kuti toita sei. Kuside kwangu to just aid on what the spokesperson have said. Unogoseke I think ndizvo shero zvauri kutaura kuti pamwe baba havafuni avo haichengete moto kana kuti havana kwekuichaja. Ndozvandaona maybe the reason vakakupa another option yekuti unofanira kufonera mumwe munhu kana wandishaya. So pekuchaja vanapo because papawo panenge pane magetsi. No, saka foni yacho ndofunga ndo mushakabva. saka vada ngoitirwa planning apongotengwa kana iri taurai guys. Manjenjenje akamutwa. vanofanira ngoitirwa planning kana vachisanowanirwa kambudzi kana vopiwa kambudzi kuitira kuti vange vachibatikawo. Ivo vanofanira kuitawo put more effort kuti votaura kuti vangabatika sei, because ndo panenge pachitotangira kuitika zvinhu zvacho ipapo. Hatisi kuramba, but the thing is chatiri kuda ndechekuti patovatsvaga tovabata finish and clear. Saka the only way we can do that is to tora risk yekuti tovapa foni iri very reliable yekuti kana nemumvura mese tinchovabata. Ndiani? Ndiani? Amen. Asi shero. Ava vari pasi vakamuta tu.
1 2 3 Havana ndiana mbuku. ari kuridza music Uya. panorova munhu necopyright pano Ndiwalas. Chaitika guys. Chaitika. Pariri walasakamuta phone soldier love. ndiye hangu munhu afona iko panorova munhu necopyright Ingoisa pa silent sha isariri. Chaitika. Chaitika guys. parira music Parira phone. Yani. Yama you anxious. Anxious. Alright, saka afonero saka yazongorira weke Mina ndiri kuzopa bhisi. Tibate mwana saka apa takubvumirana kuti chero panoenda oenda akabata kambudzi kana kuti kambudzi zvamangwana here zvamanje manje. Guys. simbinorova ichapisa maimwana ndambokudza kuti ndichakurovai Unorovani kuti iwe Munhu ane mbudzi uyu dzakapera including my mbudzi guys. I'm so heartbroken. Vanhu vakatenga mbudzi dzikapera. Mbudzi yangu yakaendawo ipapo. Dzese dzakaendedzo vakachara nenhasi. Vanhu vakatenga mbudzi guys. Shero holo wamhanya No, pane uyu tara nezvikambudzi okay uyu tara nezvikambudzi nhasi tine ma-earrings guys. Ma-earrings angu aenda kuhivi akatibata mwana uyu ndiye earrings. Nemaspice nezvemaoko. walovina mvona Guys, $1 guys. $1 tikutengesa yo $1. Mozanditombofunga kuti pandiri kuenda ikokoka ndatomboita live stream chotengesa palive ipapo ndozanda kutofunga ini. Ise guys. Apa yezobuda iri Saturday vanhu vasiri kuenda kubasa. Titotengesa kusvika baba vapedzerwa zvinhu zvavo. That would be awesome guys. as long as une simba rekuzviita iripo Ndinaro iwe ndini type ndasaiwa simba rekushama muromo paindaneti. Ndini type iyoyo. haya utai hazvidi hasha wandijaja nekuti wakudiwa nauyu nekuti wakudiwa namanjenjenje wakutanga wataurisa uri papi uenda kukona uzasuku. You don't deserve tena musoro. Enda apa kuna uyu iwe uya pasaidi pangu bisi bia akutaurisa. zvakaugona hazvakaoma pane munhu akuona TV guys. Pane munhu akuona TV. nhai Sharon We wanivhisirei pamusoro wanga wakutaurisa. aiyo iwewe problem yako ndeyekuti usauye nedefense mechanism. Let's have a dialogue here. Ndikutovadhifenda wanditi iwewe wanditi as long uchizvikwanisa ukandidere manje ka ndakutozvidhauta kuti ndomunozvidhauta ona patiri kuona mira ndakutozvidhauta
Ona confidence patiri dzangu kukona dzese. A potential husband chinzwa should ka support me. patiri kukonana ndeipapo pekuti inini ndakudhauta ndati kana une simba rekuzviita Why? famba nebhora. Why went there? Watondzikira spirit yangu ndakutotanga iwo kutozvidza mama wandikatanisa wangu kuti I won't be mira able. wandikatanisa ndapedza paya Ndakatomira ndanditobvira encouragement. handichatodi. Hai. Encouragement ipi iyoyo? Kumabhebhi shamwari, you Kuti don't encourage us like that. Unoencourage uchiti yes, zvotoita. hai isusu hatizi vanhu venoizi hatina kujara kujamba jamba zvoda vane energy yacho yekujamba Nyeka, jamba. unofanira kuti encourage uchiti yes, kuti zvinobuda, kwete kuti unovhwa nditi it means inini watondiprograma pfungwa dzangu ndakutoti zvagona makisa kana kuti zvibude kana kuti zvitengwe, yeti nditotemba newe potential boyfriend. Inzwaka You broke my heart. yekumakisa iyo wakatoipasa kudhara haunei nekuti zvinomakisa kana kuti hazvimakise, unoita zvinoita kuti mwoyo wako ufare. Ndosaka uri kundifamba panapa because zviri kufadza mwoyo wako. Saka chill, relax, unzoti ndanichienda kupi. Ndanichienda pakuti iwo wati ndogona kuzvita neSaturday ndikati kana une simba rekuzviita ita hama yangu, ngatifambe nebhora. Iwo wakundikata ndisati ndatombopedza nataura. Iname soft spoken person. Watondikisira wari chitotanga utonditi zvinoita, ita kuti zvinoita ndokuti nyaya yacho iperi. Hakuita zvinoita, ndosaka tiripo kaisusu. Full stop. Ita kuti zvinotoita full stop, tokontinue. Ndatowana encouragement. Manje elder kepesi inopfekwa mausiku kusina zuva here naye. kasi baba vemusha most of the time vanopinda vakapfeka kepa. Asi musoro nhasi hausi kuvava kana. Richard waswera sei? Komba wamurenedza. Hanzi Busy B waswera sei hanzvadzi? Ndaswera hangu muri seya masavi. zvinisi Unoziva indana sine kepi. unoziva zvakaita fesi yako Busy B. Ukaona vasingauye kwauri usafunga kuti wakaita sei. Vanotokutya. Asi chandazoona anani fesi yako zvairi kamuromo kako ndo kanongoda kungogadziriswa chete, kanenge kapinjisi chete. Hanzi Chero manga muchitaura nyaya yekuchegutuka. mukuda muchibreka taurei. Right, nyaya iri apa ndeye kudai oso zvinhu zvese zvauri kutaura uri kuasuma hauna chokwadi nezvauri kutaura, especially panyaya yefoni, kuti havana foni here, kuti vakanga vachitya munhu here. Saka the best way you can do it, unoenda on the ground, ivo vachakutaurira kuti handina foni here zveshuwa, then you see it from there. Ndo number one. Chechipiri, if you feel kuti uda kunovabatsira kutengesa wonyatsoisawo makeup, wonyatsogadzirawo tsiyo dzako, wonyatsoita sei, zvechokwadi zvinoita, nekuti mafesi anenge achitaona musikana zvinobuda. Okay. Then toenda palive stream yawanga wachitaura. Live stream inoita, but challenge yako yaunoita ndeyekuti pamwe unogona kuwana vanhu vashoma, nekuti vanhu vanenge vari kumabasa, vamwe vachingotendererawo, vanhu vakajaira kuuya this time palive yako. Saka what you can do as of now, inini I would suggest kuti ungoti vanhu vambongogara vafanoita forward questions aunombonobvunza, avanozongopindura, iwo wozodzoka zvako wotaura kuti pamibvunzo yakabvunzwa iya ndakawana maanswers akati ABCD. That's how I see it. Vanenge vagonawo kuuya palive cool,
zvongoita zvakadaro. Ameno, that's how I see it. Chindidonhedza zvako. Achimbomirai udona. Imi mauya kuzodudzira zvandandataura. Ndozvaungotaura ndandisina kunzwa nabve ndaenda kuchimbuzi. Plus futi amasaura. Maakusarudza vanhu vekunzwa. Hamuna nidhi yekudonhedzwa, ingobudai semapindiro amaita. Ndati muromo wako ndo unongokurasisa chete nekuti unenge pinjisi. Chete. Kasi no pauikwa elder. Saka imimi elder zvamakudonhedzwa moenda munotinyorero mibvunzo iri kubvunzwa nevanhu comment section uko. Ini manje ndichitanga pakazara vese ana Richard vana vadiki, ini ndinochiita manje kuti ndokudherera kaikoko. Ndochiramba. Manje unondida ndikangouya pabox unombwa wauya chinewe. Ndandiripo ingawani. Handina mama. Hanzi china mama. Magara matsuru wakuda murume wangu. Kunyepa. Amai Masawi Mhoroi. Hanzi amai Masawi Mhoroi nevanhu vese. Muri vaitirasikana mashamarians. Vamasawi uchitaurai zvamaitaura nezuro. Ndaiti chiko ndo vaitondipfurira awo. Zvenhamba. Ndo vanenge vachitondipfurira ava. Alright. Maswera sei my elder. My elder varipo pamasofa. Ya tiri kuswedera anaona takupfeka mauniform anofanana tapadhuze zosvika. Ko zvino zvatamba tafriza nai vedu we. Hamuna muchinyaka makabata shaya unge mafirwa so. Hamutitaure kaisu tiri kuona kuti takafriza kaisusu. Ima mutitaurire isu tiri kuona musina kufriza. Right shero ka. Zvino zvamajaira kuti shero ndidonhedze, zvino shero wacho zvaadonha nhasi muchaorera ipapo pasofa renyu. Ndinongodonha uyo womuromo wopinjisa ataurawo vanhu kuti ingobuda ise kupinda kwamaita ndinongodonha. Hazvinetse. Zvinonetsa. You want butter? Yeah. But apa kutaura chokwadi elder mataura dama saka final decision ndeyekuti ngaende iye wononzwa kuti zveshuwa havana foni here handitya. That's one thing. Chechipiri Erega vanogona kuvatsvagira kumaboys anouya kumasofa. Kuvatsvagira chii? Foni. Kana muchida kana ndinongogona ngovapa imwe kuti Shema kana achida anongonotora imwe 1 kasi anenge akutsvaga bhatiri. Maybe havana itori no bhatiri. Rekedza ndimbokuonesai chimwe chinhu. Baba vaya vana kumba vanyanya kukura zvekudaro ka vanogona kunge varitori mudiki kwandiri unomboziva. Yeah, and it's very 150% possible. Ima kura zvakasvika papi? Hani makandiisa pa 60 nezuro. 60 year-old teenage. Oh, but ghetto youth. Mune zvinhu zvenyu here? Muri ghetto youth mune zvinhu zvenyu here? Ndiri ghetto youth isina. Muri zvinhu less. Zvinhu less chaiyo. Lincoln ndwandifurira. Ndozvaungochitaura ndaverenga malips ako ndozvaungochitaura kuti zvinhu less. Lincoln. Elder. Saka heya ngangwe live anoita vanenge vapinda pa live tinongozvikudza. Vasina kupinda pa live vongonyora ma questions. Anongoenda nawo iye wobvunza kuti vanhu vari kubvunza zvakati ma challenges avainawo zvavari kuda zvacho chichi. But on the same token miyo regedde munhu yada kubatsirwa handiti handisi kuti vanhu ngavasataura about it, but munhu arida kutosumudzwa kusaka imbomirai kutaura
pakuti ngavaite scale iri high. Exactly, ndo yanga iri point yangu neniwo kuti scale iri high maybe ne-lifestyle yavo vanga vachirarama from hand to mouth. Yes, So saka ngavangobviswa pakuti kana vanga vari kubata $20 pazuva, kana vakambopinda pa$50, as time goes on kana zvikasumukawo zvasumukawo ndizvozvo. But tikamba tati ngaite green high scale kuti tinenge takutongo tatova mhanyira kuti takurumbidzisa. moziva kuti chiyamasawe inini I believe in kuti munhu you give them a chance and see how much they can grow with that chance you've gave them. Saka the main point iripo ndekuti we wanna give them, toda kuvapa platform yekuti tuone kuti vanogona kukura sei. Not kuti isusu tivaplanire kuti business renyu rirane isoso. Because chimwe chinhu ndechekuti munhu ukamuudzira pavari they relax and they don't see the value of working hard, so the expenditure might be more than the income. Munhu because haana kusweta, haana kushandisa dzake pfungwa. So yeah, you don't give munhu fish, you teach them how to fish. Plus kana vakagona saikoko kumarket kwakwavari kuitwa kuti vakagonawo kunzi vawanirwa macustomers akawandisa totenda Mwari nazvo, vochikunya matrauza avo kuti vaakutonyatsoita se. But for now ngatimbomira kuvati ko zvikaita high scale zvinozodii aiwa ngavangopiwa mukana wokuti vamove step by step. Asi kana munhu akangowanikwawo anongoti tiri kuda kuti vambva vangoenda pahigh scale, ndizvozvo ngatiiti, handiti? Yeah, but even vakaenda pahigh scale pacho vakangopawira, it will be as the way yavanenge vapawira nayo vanogona kungowira pasi futi vobva vadonha. Saka it's all about mentoring, uchiona growth yavo kuti vari kukura how much and helping him think outside the box around the business. Advice nemunhu anenge iweweka Lincoln zvakanaka, jokes aside, but iwewe you know how to do business. Uri munhu wemaketeni, uri munhu wema-African attire, handidi? Saka ndinonyatsoziva kuti high production inofamba sei, zvinobva pati tichienda pakusaka vakapiwa advice nevo vakateerera. Imi muri kusonesa rini yenyu attire? Imimi namai Masawi muri kusonesa yenyu attire rini? Ndiva ndakunyorerai quotation. Inzwa hanzi ndataura rafu, naye kumana ndataura rafu. Lincoln anoita ma-African attire nemaketeni. Mataura chaizvo chaizvo, ndosona maketeni nema-attire ndokubasa kwangu. But ndabvunza kuti muri kusapota rini kambani, muri kuya kuzotenga rini? Ndausonerai iya yekuti pese pamunofamba namai Masawi havambokutara, vanongoona kuti itekeni. Aiwa, kukavhurwa akati akangomiswawo nezvakavharwa izvi, kukangovhurwa chete ndokutaurira ini manje handidi zve zvinobva zvaita nechitrauzi chacho, ndinongoda chimwe chisheti chenyu, ndinongoda chisheti chakanaka, kwete zvine maruva no. Hai, ndokutumirai ndokubasa kwangu waMasawi musatye. Kubva patanga wiki ino nhasiwo vaMasawi manyatsotaurawo zvandisingapokani nemi. Well done. Zviya zvekuti chibhuchurusi woti nechisheti chacho wobva wati nebhutsu kudai inenge iri size 15 wochipfeka size 6 kakati point kudai kunongokwana peni. Right, Masawi, too much of something is best. Less of it is none, average is best. Then moisirwa umu mumaoko chete kana kuti nepanovhara mabhatani apa, not that much. Muri right? Kwemi maudhizainera Masawi mai Masawi varipo. Vamasawi ndokumbira kuti mugodzokorodza statement iyoyo yezvamusingadi izvozvo. Pane vandiri kuda kuti vapanzwe. Inini ndati inini ezviMasawi ndakazvimiririra inini. Ndinongoda iri African shirt yakanaka, handitika? African shirt yachona ngaishaye zvayo mazuruvaruva aya ekupenga aya anenge mazambia aya ndinoda kuenda kuti ina handidi. Ndinongoda chinhu chiri decent, iri shirt iri African.
Kasi matrauza handidi. Thank you Vamasawi. Azvinzwa munhu wacho. Kana muchiti ndezvekupenga mune muchirevei. Sorry muromo wapotseka Richard, sorry. Sure ipapo Richard wabvunza good question because pandinoti ndezvekupenga mumwe munhu anenge achizoona zviri nice kusaka it's a good question yawabvunza. Sorry ndezvekupenga hazvisi zvekupenga kune mumwe munhu, ndezvekupenga kwandiri inini. Ndezvekupenga kwaEredha chete. Imimi kukoti ndaibuda chete nejustification. Handiti. Amomira Shero. Ari pere Shera? Ari pakona. Na mufunge ndinengo yakatiza ndibona kana ari kubwaira ni zvakango munhu wese akangofreeze akangoita style yake wega ipapa. 2021 ichichinja ifoni Vamasawi. Foni yenyu inenge yachembera. Manjenjenje. Latest phone yaungatitaurire iye zvinezvi yaunoziva ndeipi? Handitomboziva. Saka chinyarara imbonyarara uti Amasawi sorry ndakanga nditaura. Saka pamwe makatenga kazhinji kachingori latest zvezita asikari kazhinji. Alright, awa ndazvinzwa. Saka Shera aripo here nditaura hangu ndidonhe nini? Aripo Shero, taura henyu mugodona. Kwaanobva anyarara kuti zero kuita Shero. Hanzi ari kufunga dzeflo ndiye madaro. Manyarariro ako haana kunaka. Masawi vapindira. Maimofela, taura henyu. Wazvinzwa Shero? Hanzi uri kufunga dzeflo. Na Mai Masawi manjenjenje wazvinzwa kuti izvozvi? Ndatozvinzwa kunzi ari kufunga dzeflo. Aiwa, pane mwana anga achiti ada kucleana floor arasa mvura. I can't Rega ndimbonoseka. Ndiwo ndaenda ini. Right, aiwa. Chirengedza timboenda hedu kucomment section uku totaura. Vamasauka uye budo. Handiti Vamasawi vashukudzirani nhasi. Kushukudzira ndokuita sei? Ndinongouya ndichingonzi ndiri akaipa kasi ndiri kutotaurawo zvine sensi. Inga kana manjenjenje abvumawo kuti ndiri kutaura zvine sensi wani. Zvii zvavamutaura zvine sensi mataura chii nhasi? Ndati baba vaive vauri kuda kunoitira vhidhiyo handiti. Chirega kutanga wazvinzwa izvozvo. Mandipode nduluke nice then ndoiyekera ndovabvunza maquestions. Zvese ndozobvunza zvimwe because right now tikudzira neassumption. Patadonha mamchii ndanga ndakuti plus age yauri kuvaisa vanenge mudiki kwandiri baba vai maonero andavaita. Handiti ka? Ndakavaisa age here ini. Ndakavaisa age here Vamasawi. Aiwa, wakangoti iwe unonyanya kuti bhudhika, wakangoti bhudhi vacho. Plus mwana wangu ndobva azongoti pane ari kungofunga the flow nhasi. Ndikati the flow kudiko, zvikanzi ndarasa mvura ndira kupukuta the flow. Mbunyeba mwana wenyu azoshona. Chindidonhedza ndimboenda kucomment section ndimbonoona hangu ndiri kucomment section. Kucomment section kunoona kidogo. Mugona madhopa ndakuzwa Mai Masawi vati chii, Sister Stembeni vati chii? Vatiza manditiza ka? Ndada kutovhunza kuti Mai Masawi vati chii, unditiza shamwari.
vagona. Precious. Ah, tatsikwa neprovince energy ndepi Precious, how is Energy. Somalia? Use energy. pamamonya ipapa. Precious Michael, ndove ma-apple irawo. Ndove ma-apple ka. Hi everybody. Hey, Precious. How you? How have you been? It's been hard, but I'm surviving. How is it hard for you, my friend? Hot and hectic. I can see. When are you coming back to Zimbabwe? Pure. Manje. Pure, talk to me. Wait, don't talk to anyone else besides me. Talk to me. Me. Zirise, I miss you guys, Murise. I miss you, Sharon. Why would you miss the guys? Shero, unondibata ndiri wrong spot here. Yes, mkoma Precious. Yes, ndimanje here. Makazongoti zima wina mari kwakurova pasi. Yange yawandisa mari yachona saka ndatodzoka kuti ndobva matitiza. Zvino yapera maakudzoka maakuda imwe. Maakuda wina imwe. Ndikutoda imwe inini. Zvino mazano competition iripo ndeyekuimba. Saka munozvigona here izvo? Unfortunately, net yangu iri kuita acting up zvinhu zvebad. Shame. Sorry henyu. Ndopindawo say okay. Yeah, but it doesn't. Kukufacebook ndikuzoti kwakamira sei naye hama yangu. Alright, bayai linki munhu washe. Achaustafadzwa bayai linki iri ipapo mubva matouya tinokuona. Mugona kutopiwa first city iro riri panasisiva nechicrown chavo. Kudondibvisa pano. Sisi Eunice. Amaiti magirazi mune pamuromo. Vari kupikwa sisi Eunice. Vanyora comment yavo iyo. Hanzi chi? Hanzi namukoma Precious night. Hanzi. Iwewe Precious hanzi kuemera majenjenje. Iwe uri kuemera majenjenje iwewe. Ko ndiana kurima munda wangu. Kuti kuna majenjenje manje. Kuti wakuzowina ma next competition. Munda upi Precious uyu. Hanzi ngoma Precious waita sei? Hey guys, I'm with the radio. Hello. So you mapepa ka. Madam mapepa ndione device rikurira ku radio kukaidi kwauri. Ko energy apinda kabva arova marata nebhegi gose. Andizivi ndichadhabuta ndiye. Mapepa ndichadhawa kuita basa rekuvhundutsira vamwe vana mubhokisi kuti tonetsana. Aita sei Richard? Avhundutsira energy akarova pasi. Ndamuvhundutsira papi. Kuna energy. Hapana zvandataura ndari pamute olala.
sakaona iwe uri pamute yakabvatiza. Saka iwe manjenjenje uda kupa munhu siti rangu manje hausi kuona kuti I'm the princess of the adzingwa neuyu TV. ane chicho mumusoro. Imi siyana ineni crown. Ndiwe princess first born yaShero. Princess of the TV. Guys, maanzi manjenjenje ndewa the floor. Inga ndatorerwa futi Gladys mugodi ndawiti. Gladys unondirovesa shamwari. Unondirovesa manhero anga asvika zvakanaka kudai. The floor ndewashema iwe. Chibva wataura kuti neni makazongoninakurira nekudako. Mimi makandinakurira nokamhenyu. You guys, you are very clever. Vamasawi mudhikoni venyu ava. Mudhikoni wenyu manjenjenje nabhizi b. Makabvuma pane mwana ma-echoes ndiani guys? Yeah. Amene munhu angane ma-echoes asingaiti. Ndiri kuti uyu afreeza, precious afreeza hangu akasmaila guys. Can you imagine? Kufreeza akasmailila manjenjenje. Kunzi manje. I've never seen such in my life. Handi kuenda ujeri nezvinhu zvisina basa. Ndauda kuenda ujeri nezvinhu zvisina basa. Iwo Lincoln wafreeza wakabata hurongo munhu ada kuzidzipa mani bokubvisa YouTube ngatokuti uruda kuzvidzipa. Iwe kwako ndokwafreeza Shero. Ya. Urikoda masimba ako iwe. Aiwa. Masimba ake anombotorwa sei kwekumbokandira vanhu panze yeyu? Ndindega ndokwasauzviti. Urikuona masimba ako aya kai? Ndikukudzawo. One day cross. Ndopika. Na Elder Masawi vati the flow. Nokachidzisa mwana Lincoln. Arikutaura ari pamute. Finish. Wati chii Shero? Ndati kusaidi kwako kunogara kune maeko. Kana kettle chai hapana eko kana stove. I think he rimwe device rawinaro. Ako. Man, kachovhera akanonoke kachovhera ndechovhera. Iwe manjenjenje iwe. Ndiwe kuti peswedzerera kuna the floor kuti anzi kanyenze. Uyu anjenjenje tikukuviri. Uri sei John Cho? Pawaitaura ndaikusapota. Ndisiye zvangu. Ndisiye zvangu. Anombokusapota pawaitaura wega wakafaranuka uchiradanuka seshinda. Ini ndakazvinyararira. Indakaitwa ndakasira dzangu mhosva iwe wakabatirwa dzangu. Airabanuka semupendero wepitoni. Peswedzerera the floor. Ndisiye zvangu. Each man for himself. Anogona the floor anogona kutaura kuti hanzi vanhu vakanditi 90-year-old chakati akusiya Shero nyangu zvitaura akunhongana nana Ashford nana Ashton ina kunditi ndinopesvedzera ko ainyepera asi papo aupesvedzererewe handipesvedza munhu anopesvedzera ndiwe manjenjenje unoruma uchifuridzira asi mashura. Shero. Mira Shero. Ndirikunzwa zvikubreka handisi kuzwa zvakanaka. So ndakuenda live. Vanhu vese vangu vari kuseri ndavaenda mubox. Ndakuenda live guys. Ungoenda. Hapana ndikunzwa. Ungoenda sekweni ndiri kubackstage. Aiwa ndaisa munhu wese wani mukati pabox apa. Aiwa Shero. Iwe Shero, kwanga chindonedzere nguva yose.
Nhasi network yangu iri kubreaka handisichombonzwana chinhu. Uchibvisa busy b uchibvisa inini? Musarwadziwe nenama. Wangacheke kubvisa busy b uchibvisa inini? Apa ndaita sei wachibvisira inini? Kubvisa pai? Undidonedza apa pakona. Aiwa ndasakudonedza pakona but ndachitikanika homa eko ndombobvisa vanhu mune muchigara kuseri uku because ndasikazondiana nemaeko. Wachibvisa indega manyenyenye anga aripo wambomubvisa busy b anga aripo wambomubvisa. Ndozvakaipa kaizvochero. Ngatisabisane. Hapana sikukuhwa kana dongo nemusic I think kuside kwako. Ngatisabisane kana. Haina chahwini guys, bye bye. Handina ndikuita zvokubatanidza mapisi. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Good night.